Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. In all honesty mukoma, ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo, so mudzimai wangu haatozvizivi kuti each and every month ndine umwe munhu uyo wandinopota ndichipa mari. Saka ndine musikana wangu wandiri kudanana naye. Musikana uyu ari kuZimbabwe mukoma, but ndati ndagara pasi ndichitanga kuverenga mari dzose idzo dzandinomutumidzira mukoma. Kana kuri kumaranzi ndamutumidzira mari inotodarika kuma50,000 kubva zvandakatanga kudanana naye. Apa tava ne5 months tichidanana. Each and every month ndinomutumidzira kuzve 10,000. Apa ndinenge ndisingaverenge mari yedhata nei, but now I am stressed because apa tainge takataurirana kuti ainge achifanira kuti ange achizouya kunoku kuSouth Africa for December holiday. Zvino iye ava kungotsika-tsika. Kana passport ndakazotonzwa nemunin'ina wake kuti haasati aaplya passport, yeti ndakamutumidzira mari yepassport muna November. Ndokubva ndachizomubvunza kuti ko mari iya yandakakutumidzira ndichiti enda unotora passport wakaishandiseiko mari iyoyo? Ndokubva ati kwandiri mari yacho ndakazoishandisa because padeni panga pasitomborina kana chekudya. Ndikati what do you mean? Because apart from the allowance yandinokupa on a monthly basis, hakusi kunzi ndiri munhu ane mari, but inawo yekuti ndainge ndamuda munhu uyu. Apa madhamu vakangozvara vana vasikana chete, saka ndanga ndiri kutsvakawo munhu wekuti zvimwe kuda anokwanisa kuzondizvarirawo mwana mukomanashe. So ndokusaka ndanga ndichimupawo mari yakawanda kudaro, ndichiti zvimwe kuda anokwanisa kuzokasikawo auya kuno kuSouth Africa. Apa chazondirwadza ndechekuti akandisiya ndichitotsvaka imba. So takatanga kuronga mukoma zvekuti ndige ndichitsvaka imba muna October, then ndokubva ndachizotsvaka imba in the beginning of November, uye ndaitoita mavideos pese pandinenge ndanzwa kuti kwakati kune imba ndichitoenda ndotonomurakidza kuti ndodheni racho iri madam, obva atoti iyi Mayas, kuzosvika ndichizowanawo kamwe ka1 bedroom apartment. Ndokubva ndatotenga furniture ndikatobhadhara rent nei. Apa kunoku kwatinogara kuma-areas kwacho mukoma marent anodhura zvekuti kana uchitobhadhara rent nedeposit mari yacho inotosvika kuma10 zvekare nema-agent fees. Saka ndakazotoburitsa mari yakawanda mudheni mukatosara musitomborina kana chinhu. Then akabva anditi iripo. Saka ndakabhadhara November naDecember ndava kutofara kutoti munhu ava kutouya. The reason as to why ndainge ndakamutsvakirawo imba kuma-areas ekwatinogara, because ndakaona kuti zviri nani kuti ndinge ndichiziva kuti mudzimai wangu nepapa, then mainini vanenge vari nekoko, ndichingoenda uko nekoko, then nekufamba kwenguva vobva vazongozviziva havo kuti kwava neumwe munhu. But mukomanashi, she has done me so bad. Nanhasi uno ari kungondipa ma-excuses, and kana ndakatarisa mazuva I don't think kuti she will be able to come in December, because iye ava kutotaura zvekuti ngatiyezviita zvemuna January, because muna December masatanist anenge akawanda anenge achida ropa. Ndokusaka ndiri kutya kuuya ikoko, in which ndainge ndakamuudza kuti alright, when you come back I am going to book a flight ticket for you. But manje mukomanashi ari kunditi zvekuuya kuno kune ndege haasi kuda, ari kuda kuuya nebhazi. Saka ma-excuses ake akawandisisa mukomanashi. Ndichiuyawo panapa ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetsera munhu uyu ari honest here, kana kuti chaari kungodawo pandiri ari kuda kungodya mari yangu. Kana kuri kunzwoko kunenge kuinewo munhuwo zvake ari desperate asati akamboitawo mwana before. Mukoma munokwanisa kungomupawo mafone numbers angu, but I was preferring munhu asingazondiitiri mets sedzandiri kuitirwa nemunhu uyu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section kutaura kudai mukoma, ndapera mari yose yapera. Please, I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ndomeseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo hanzi advise me kuti ndoita sei ndo situation yavakatarisanawo nayo iyi. I think kuti munhu uyu ari kutongokudyai mari, hapatomborina kana love apapa, because my excuses acho anoratidza kuti akawandisa. Apa makamutumidzira mari yepassport, munhu ana kuaplya passport, now ava kuti anotya kufamba nekuda kwekuti hanzi masatanist anenge achida ropa. Zvakangoma. Women you never see heaven. Saka ndo confession yavo mukoma vedu avo. Uye zvekare mukoma apo pamati mukadzi wangu iye ane vana vake vasikana, yeti vana ava makavazvara mose. Handiti zvinonzi murume ndiye anopa mukadzi mbeu here. Maybe it is in your genes kuti you have vana vasikana, but with time maybe God was going to bless you with a son, because munokwanisa kutoti kuna mainini koko vasikana vega vega, then mobva machizoti kuna gules maybe kobva kwatanga kuuya vana vakomana. That usually happens. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. How do I tell this to my wife? So mudzimai wangu munhu anonamata mukoma, but ininiwo along the way ndakabva ndachizotangawo kuitawo zvechivanhu. So I am a truck driver. Mukuzofamba umu nekudawo kwekuti ndainge ndichidawo kuchengetedza marriage yangu, ndokubva ndachizosangana nevamwe sekuru avo vakati vainge vachigona kuisa rukawo pamudzimai wangu, ndikabva ndazoita saizvozvo. Mukomana ashi ndakati ndaisa mudzimai wangu rukawo iye asingazvizivi, nasekuru ava takabva tachizongoramba tichingowirirana. Saka vakabva vazonditi mwana wangu iye ainge aine chipo cheuvhimi. At that time mwana wangu ainge achiri kuma 12 years. Right now mwana wangu uyu mukoma ava ne 16 years, but I don't know kuti how many times he has been arrested. Anongogara achingorohwa mareports after reports, and anoba mukoma, anofamba nedzimwe mbavha dzekuti the day randakanzwa zvichinzi mwana wangu ainge asungwa, pandakaenda kupolice station mukoma ndakati ndichinomutarisa nevarume vacho avo vaainge achinzi vaainge abatwa achifamba navo, mukoma mabhinya. Ndakashamisika apa mwana wangu achiri mudiki kudai. Saka mukoma zvakazokonzeresa kuti mwana wangu ange achizoita zvose izvi zvaari kuita zvisingazivikanwe nemudzimai wangu nehama neshamwari. Pandakaenda kuZambia mukoma ndichida kunogadzirawo chipo icho chandainge ndakanzwa kuti chiri pamwana wangu, ndakanzi mwana wangu uyu ane chipo cheuvhimi. Saka ndakabva ndazonzi ndike ndichitenga micheka yacho yegreen iya yevegetation, uye zvekare ndichipota ndichiombera. Saka ndaiti paya pandinenge ndiri kumba amai vacho vakabuda, then ndaibva ndazodaidza mwana wangu, ndobva ndazoti ange achipfugama pamucheka uya wegreen, ndobva ndachizotanga kuombera, tobva tatanga kudira bute pasi. But nekufambawo kwenguva mukoma ndakati ndaita mari, because ndainge ndava kungoita mari out of nowhere. Ndaikwanisa kungoti ndiri kuZambia pobva patouya kana maSomalian avo anenge achida kuti ndinge ndichimajambisa border from Zambia, Zimbabwe to South Africa. Apa ndaizotobata mari mukoma inenge yakawanda, because varume vacho ivavo vanenge vachifamba vari zvigrupu zvekuti mucontainer randinenge ndiinaro kana riri empty ndichidzoka naro kuSouth Africa, container iroro ndinenge ndakatotakura kana maSomalian anenge achitosvika kana kuma 80 kana kuma 100 vangorimo mucontainer imomo mukoma. Ndairiska kani because ndinenge ndichiziva kuti mari yacho yavanenge vandipa inenge yakawanda. Within a very short period of time ndakabva ndachizotenga motikari ndokubva ndazotenga imba kumaSuburb kuno kwatigere mukoma. So pandakangoona kuti ndaita mari,
zviya zvekupota ndichitora mwana wangu ndichimupfugamisa pamucheka uya wegreen ndobva ndatanga kuombera ndichitenda mashavi ake nekundivhimira kwaanenge achiita. Ndakazongosiyanawo nazvo mukoma because ndainge ndaita mari. Ndakangoti handiti hausi urombwa ende zvinhu zvedzinza, saka kana ndazongosiyanawo nazvo ndasiyana nazvo. Saka mucheka uya wegreen wevegetation ndakazoenda ndikanourasa kuna mukuvisi mushure mekunge mudzimai wangu andibvunza kuti naimi baba imi mucheka uyu wegreen muri kuda kuita sei nawo. Ndikabva ndavanyepera madhamu kuti ndainge ndava kuda kuitawo zvetiktok, saka yainge iri green screen in which she could not understand. Mukoma ndakazotora mucheka uya nezvimwewo zvandaishandisa ndikabva ndazongonozvirasa kuna mukuvisi. Mwana wangu ndopaakatanga kuita musikanzwa kutaura kudai so mukomanashi mwana wangu ari mujeri. So ndiri kutsvakawo vanokwanisa kundibetsera, but munhu wacho ndinoda kuti ange achizondibetsera in secret because ndava kuda kuti shavi racho ringe richizonozorodzwa. Kana kuri kunzi zvinogadzirika hazvo, zvogadzirwa shavi iri roramba richingoshavira mwana wangu, but iyewo asina chivanhu chekuti anenge ava kuzonzi anofanira kuti ange achizochitevedzera because hii nemudzimai wangu tinganetsana. Even a divorce, she can divorce me. She is a strong Christian woman. She would never tolerate something like that. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo kuzoromba kwandakaita, this was after ndafunga hangu kugadzira imwe cousin brother yangu because tainge takangonetsana. Munongoziva kuti mumafamily groups pane vamwe vanenge vachida kuzviidza kunge ivo ndivo. Saka iye cousin brother yangu uyu ndozvaainge achiita. Apa makore acho iwawo pandakamugadzira vaiva neaccess yekutoresa vanhu mapermits. Munoziva mapermits aya ekumaprize aya egore. Saka aiita mari mukomanashi because vaigara vachienda nevanhu kubhodha. Saka vaiti kana vaenda nevanhu kubhodha paya then vamwewo vanenge vaitawo zvekutengera mapermit vaizongoisawo mazita avo ipapo. Saka vaita mari isingaite ende aiva nekamwe kakudada kaainge ainako. Saka ndakazoti ndaenda kuprazi uko kwaainge achishanda kutsanini ndokubva ndachizoba t-shirt yake mukoma ndokubva ndazodzoka hangu kuno kuPretoria ndikaendawo kune umwe sangoma ndokubva ndachizoshandisa t-shirt iyoyo. But mugadzira ndakabva ndazonzi neniwo ndaifanira kuti ndige ndichizova powerful pabusiness rangu because ndinoitawo zvekutengesa. Saka ndakabva ndazopiwa mafuta eLucky ndikanzi mafuta awa ndiwo ainge achazoita kuti vanhu vange vachizotenga zvinhu zvangu sterek, uye zvekare ndikapiwa mafuta eshumba neeshato kuti ndipote ndichizomashandisa. So mukomanashi nekufamba kwenguva ndo pandakangotanga kungorota dzimwe hope dzekuti ndaisanzwisisa. ndaitorota ndiri kumakuva. Saka kumakuva uku kunenge kuine pati mukoma. papati apa panenge pakangozara vanhu vakafa vega vega. So sangoma uyu ndakazomuudza kuti ndidzo hope dzandaipota ndichirota idzodzo. Sangoma uyu akabva azonditi taifanira kuti tinge tichizoita function kana kuti mulatu kumakuva ikoko. Mulatu uyu takazonoitira kumusha kwavo because akati kumakuva ekuno kuPretoria kudhuze nekulocation kwatinogara hakuiti. So we had to drive from Pretoria tikazodzoka kuLimpopo kuBela ndokwaanobva sangoma iyeye. So takazoti pakati peusiku ndokubva tazoenda kumakuva tikanoita mulatu wacho iwoyo. Vakaita chivanhu chavo chemuno muSouth Africa, but inini ndini ndakabhadhara uye zvekare ndikatenga zvose zvatakadya nezvatakazongosiya kumakuva. Ndini ndainge ndakatenga. Mukomana takazodzokerako kumakuva uku samwe kuma4 am painge paine ndiro dzatainge tasiya takapakurira chikafu
dziri 10 takadzoka mukomanashi ndiro idzodzo dzisisina kana chinhu apa dzakasukwa dzakatorongedzwa mune kamwe kadhishi. Ndikabva ndanzi zvangu zvainge zvaita, ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka kamba. Ndikabva ndachizototaura zvekare necousin brother yangu kuti nditsvakirewo kamba kaiwe uri kumaprize because kune munhu ari kuida kamba iyoyo. Izvo ndainge ndiri ini zvangu. Akazondiudza kuti kamba iyoyo yandainge ndichida vainge vaiwana. Mukomanashi ndakazotumawo umwewo wekuziva akaenda akanotora kamba iyoyo because ndainge ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichizomuona face to face. Mukoma kutaura kudaiso cousin brother yangu munhu aimbova agentleman, right now rangovawo rombe renyika rinotongozvifambirawo. So mukoma kana mukaona kunyange paava kugara munotomunzwira tsitsi, angova munhu wekuti anenge achingonwa doro arimo mumaprazi imomo, ende ikoko vanoti ari kudyiwa zvisingaiti nemachang'ani kudzanini ikoko. Akatosvika pakutorambana nemudzimai wake nekuda kwehurombe. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise mukomanashi. Kamba iyaya ndiyo yandava kushandisa ichibetserwa nemafuta eshumba nemafuta eshato zvekare mubhizinesi rangu. Ndikowo kuromba kwandakaita uko mukomanashi muno muSouth Africa. Please post my own story and muzondiudzawo kana maposta nyaya yangu ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kurasa zvinhu izvi ndinoda kutozvirasa, but pekutangira manje ndinotoshaya kuti ndotangira pai because I don't believe mukoma kuti there is a true church that is here on earth. Remember kuti ndiri munhu wekuti I now know kuti there is another world, the spirit world, so I have experienced everything from both sides. But ndinototi kana ndikatoenda kuchechi ndinotoona kutoti muchechi umu hamutomborina kana mweya waMwari. I have moved around mukoma, moving from one church to another. But mukoma nashi ndinonyatsokuona kuti there are a lot of fake churches out there. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa.